Kusangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu patinokupa nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi paita nyaya iri kupisa panapa mhuri yeZimbabwe. Munozviziva kuti inini pese panonzi Chamisa tinenge tiripo, pese panonzi ZANU-PF kana kuti ED tinorova netsvimbo. Hatidi kutoinzwa nyaya yachoyo, tinenge tichiti pasi navo, pasi neZANU-PF. Even kana watosvike zveso, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Nyaya iri kunetsa panapa mastreets, pane post yanga yabudiswa naadvocate Nelson Chamisa. So vanhu vatadza kunyatsointerpreta the way yematauriro zvanga zvichiitwa, ndobva zvatoswera zvagadzira mamwe maheadlines. But inini I'm here kuti ndinyatsokuonesai the nyaya metizhen, handina nguva yekutenderera. So advocate Nelson Chamisa vanga vabuda vari kutaura kuti zvoni national founded on love, Zimbabwe shall be a new and great nation governed by love, truth and justice, for not hate, violence, lies, deceit and corruption. Love is the missing essential. Love is the foundation. Love builds, love heals, love gives, love forgives, love produces, love provides, love protects, love prospers. Let love lead. Saka vanhu pavanzwa kuti a new great Zimbabwe, vamwe vabva vatanga kuningirina, but ava vandina basa navo because pagadzirwa nyaya yeposta riri kubuda pachinzi advocate Nelson Chamisa vatotanga imwe political party iri kuda kutolaunchwa musi wa 29 June inonzi NZM, ndo musi wenda kubuda vanenge vachididididi. The funny thing was like, okay, advocate Nelson Chamisa kana vachida kulauncha a new political party, havanide anyone kuti azotanga kuvataurira ivo as if ivo havana muromo. Even kana vakaningirina vale vakafunga kuzviita, vane ma-spokesperson, vane team rakawanda kuti vanoningirina chinhu. But zvimasiya iwo izvi nevamwe vanhu vanenge vabhadhira kuti vaite zvinhu ndobva vambanya nogadzira. Ende patogadzirwa zvimwe rimwe certain newspaper, but ukanyatsochitarisa mushe uchaona kuti chinhu chacho chimubikirwa. That is kana muchiziva kuti nechakaningirwa sei, chakanzi Chamisa readies for his comeback, set to launch new movement without old faces. Ndo nyaya yacho yanga yari kubuda iri kutenderedzwa mastreets esocial media iko zvinezvi. But the good thing, nyaya idzo ndedzekunyemba, but zvisinei tazotraya kunofambisa pressure tichiti aiwa advocate Nelson Chamisa pane posting yamamboisa iyaya, pane zvakutaurika mumastreets chabva chakurumidza kusvika. Saka vabva vabuda advocate Nelson Chamisa vachitaura vega zvikanzi ignore these lies and falsehoods, overwhelmed and flooded by calls for anxious, restless and expectant citizens. Disregard these sponsored lies from scared propagandists. Vagadziri vepropaganda kana kuti vabiki vemanyepo vanga vatodzifambira kudhara vachida kuningira kuda kuvhiringidza. Aiwaka imimi vana veZimbabwe kana makuda kunzwa nyaya idzodzo handii munoziva kokudzwane, ndopangazolaunchwa political party naadvocate Nelson Chamisa toregedza kubuda tichizvitaura panape. Ndopangazolaunchwa iyo ningirino zoregedza kutenderera kune vamwe vanhu ma-trusted sources here. But I understand kuti chinoitika kumaZimbabweans vanoda kungonzwa zvinhu zvinotekenyedza nzeve. Saka vangonzwa kuti mukomana akutoya nzeve dzinotanga kuvatekenyedza, zvinhu zvinotanga kuta it's like vanhu veZimbabwe vaneta nekumirira pambotraiwa zvinhu zvakawanda. Ma-movement auya, vanhu vakasiyana-siyana vakauya, tikitaura aya tingada kumenshena mazita akawanda, but makavaona vazhinji macomrade vakatraya vachida kuti at least vatraya kudatidza kunomenshena kunopinda pa new great Zimbabwe inenge ichiti yakati kuuyai, but zvinhu hazvisi kunyatsofamba mushe. Ipapo ndo pakukonzeresa kuti vanhu vasvike pa the extent yekuti aiwa no inisusuka I think tinofanira kuti kunoningirikina kuti tinosangana naningirikini papa tinopinda kuna kuti advocate Nelson Chamisa vakugadzira mwe political party. Even vamwe vanhu vakatombouya vakadididi zvikanzi muri mese here naChamisa, zvakataurika. Vanhu kana musina Chamisa tikukusiyai, vamwe vakati chinchi, zvakawanda zvaitaurika. But muri yeZimbabwe, to cut the long story short, tungoti hakuna zvepolitical party yati yakuningirina. It's just a rumor zvinenge zviriko, but kana chisati chaready political party inongouya kana nguva yayo yaita sei ichinge yakwana. Zviri zvamanje zvemanyepo pari kutenderera izvi hameno. Kana mafunga kuzvibvuma, ini ndinyaya metizhen ndatopedza nemi ndakuonesa, ndakupai proof. Munoziva ndotaura zvinhu zvine proof. Kana ndatokuudza kuti hakuna zvakadaro kunenge kusitorina. But handipo pakunyanya kutambisa nguva kana kutaura zvakawanda. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako, ubva wavhurirwa FNB business account, usina work permit kana kuti stud permit, bata mukoma Owen veEducation Research vanokupedzera masports iwayo. Ndo vega vanonyatsozviita zvemaningirikini kuvhura FNB account isingazovharwe isina zvakawanda zvimabande. Ivavo vega ukabvunza mazimba ese vari kuwana matenda, vari kuwana masubcontracts, vazhinji vacho vakavhurirwa namukoma Owen veEducation Research. Ndo vega ishasha inozoti you might be the next Chigananda.
but gara wakagadzirira you never know kuti vanhu mukana inongouya uzive zvinhu zvinozochinja life yako kungonoregisterwa company yako chete wakutotanga kutoita matransactions foreign currency yakutouya hauchatombonetsikane zvakawanda chero uri outside South Africa unotoita business muSouth Africa zvokufambira vamwe mune mari dzekuinvesta unowatovaka ukatoisa even maroja kana kutorenda fuwo zobva watanga kuzorendeserawo even vana vemuno uchibva uzoti aiwa bhadhariba rendi kwandiri ungovaisira account FNB yoyo business account mari yako inenge ichipinda ipapo uchitoita zvakawanda so contact him on the numbers that are showing on the screen woti mukoma wenu ndanzwa kwakuliend kuti imimi ndimi munozvigona vane zvakawanda zvavanoita vamwe vanonetsekana nenyaya yezvinhu zvakawanda kuti inini ndikuda kuzoita bookkeeping zvekundivhara contact him on the numbers that are showing on the screen iwo unongoti ndibatsireiwo ndozati vamwe panonetsa kapa kubhalanza mabhuku apo uchangovhura uchangotanga ndikini unongofota pamwe wakaroiwa iwo uri kutadza kubhalanza mabhuku ana mukoma oyi ndokubasa kwavo ikoko izvo ndozvavanogonera I think apa ndopa vakadaidzwa vakadaira ite big company yakazvipereka kuti gaimbotaura newekulend taura nemazimbabweans ndoononatsonzwisisana navo mushe uvaudze kuti ndiri kubatsira ndiri kupedza masports price handisi kuzotaura because zvakachipa vanozoshaya hope vakutadza kurara makungonetsera nyaya iyoyo so ndatopedza nemi pane vanhu vakawanda vane zvakawanda zvekutaura vanhu vari kuda kusenda mawhatsapp audios ndichakuisirai nhamba idzodzo because mune vanhu vari kutaurira kupi apa vari kumbodini munongoisawo kana mune something to say munongoisawo panhamba ipapa tiselect kuti ndiani munongonzwawo maaudios enyu akuuya timu rangu rinobva ratanga ramaterera tobva tamakanda pachanel yenyu chanel yevanhu ndadzoka futi zvekare munhu ari kutaura ndicomrade fire ndinoda kutaura futi chikwata ndichikumbira kukutungamiriri hwedu pamakomrade vedu vana comrade Saruwaka nevose vanoziva kuti vari murevolution yaComrade Bob Shelikeza ndanga ndichikumbira namavoko maviri kwamuri ndichikumbira vorubetsero rwenyu tachikumbira strike chechakananga kuState House tinokumbira strike chechakananga kuState House chokuti tinosvika tistepise Mnangagwa down ndozvandachikumbira ndinokumbira kuti kana kuri kuti munoda kuti patange paitwa chikwama chemari chokuti chigone kusenga vanenge vasina dzimari vachienda ikoko hatiitei saizvozvo tinokumbiravo shutdown yokuti umwe noumwe memusina chinofamba even mota even chii unenge apinda naye mota yake mustreet haidzokere kumba ndoda kukubudzai ndichitaura kudai hakuna hurumende inokunda pofu kana mukada ashandisa futi vachadhukura 1 wechi2 tombata ndinokumbira kuna na comrade Saruwaka ndinokumbirisisa vana comrade Mudzingo apo ndinokumbira kuti mutipevo zuva nenguva yokunobvisa Mnangagwa 1 day ndichikumbirawo kubvunza kuti comrade vedu Bob Shelikeza varipi vari right here pavari vakachengetedzeka here tinoda kuziva izvozvo vakachengetedzeka here utano hwavo huri right here ndozvatoda kuziva kuti vari right here mudara wedu ndanga ndichikumbira kuti tinoda kuenda kuState House kana umwe nomwe unogada nemari dzake takananga muHarare chokala kana ari mangwana achiona vanhu tatovata tirimo toda kubvisa Mnangagwa aburuke pachitoro chake nemhuka dzake nembavha dzake dzose hamuivoni kuti hurumende iyi yava hurumende yaOxley Mnangagwa naMnangagwa ndanga ndichikumbira kuti kutaura kwamakomrade ese ari kutaura ari kutiratidza nzira kuti maZimbabweans ose atibatanei tive chinhu chimwe chete saka chinhu chandinokumbira ndechokuti ateverei vatungamiriri vedu ndo vanotiratidza nzira saka isi tichikumbira kuti taida strike yokuti kana Mnangagwa asina kuburuka pachituro hatibudi tidzokeri umwe nomwe ngabude nemari yake achitenga chikafu unenge anayo akaunti anotengera modlavo nokuti tiri kuita chinhu chimwe chete tiri kuda hurumende yavanhu hatisi kuda hurumende yembavha taneta nehurumende yembavha totochembera tiri vanana kusvika izvino saka tinokumbira kuti tive nestrike inoonekwa pasi rose vazvione takatsamwa ndozvatoda
ndiri kuzvikumbirawo izvozvo kuti ngazviitike neiyo nzira. Ndinokumbira makomrade, Mnangagwa ainde kunyika yekwavo kwakabva, asi munyika kwedu timuzivi. Tazwa muchiona neutsinye, unoita utsinye kuziva kuti handisi mwana womuZimbabwe. Hakuna munhu angaitira utsinye munhu wanoziva kuti ndakakurira munyika imomo. Unoita utsinye nekuziva kuti hasi mwana womuZimbabwe. Ndinokumbira kuti mundisvikise futi meseji wangu kuna Comrade Mutsvangwa, mumuudze kuti Mutsvangwa, handi unotaurira Mnangagwa. Ndanga ndichida kuti kama kanga ragara mabvisa gudo renyu ribve rindi nguva dzisipo, nokuti muchachema mese. Ndati kunyengereri tanoita nokubigwa upfumi hwenyika yedu navanhu vashoma shoma, navanhu vachembera, navanhu vaonyera kumeso. Mumbomira pamagirazi muzvitare kuti maonyera kumeso mapera, ende munoda kukaura muchitishungurudza tisiri vadiki. New generation yazvino haitendi zvose zvamuita izvo. Ndati never, itai zvatoda. Pachafiwa apa. Ndati pachafiwa. Pachafiwa. Ndadzoka futi kuna Comrade Saruvaka kuti tinokumbira kuti mutinyorere tsamba. Kana mukaona tsamba dziya dzakaenda kuSADC nedzakaenda kuARMY pasina reply yamawana, tachikumbira kuti muise tsamba kupolisi, kuvakuru vemapurisa, kuti tiri kuda demonstration nyika yese nokuti Mnangagwa ngastepe down. Vakaramba kutipindura kuti itai, tichaita nenkani. Ndoda kuvaradza nesu takaoma musoro kudarika ivo. Havafungi. Saka ndozvino ndiri kutokuudzai kuti tinoda demonstration yenyika yese. Tinokumbira zuva 1 ramungotipa. Ndozvana ndichikumbira. Ndinokumbirisisa namaoko maviri. Ndi Comrade Fire vari kutaura. Kutaura kudai ndakatsamwa zvisingaite nesituation yandoona muZimbabwe. Vanhu vanoita kugeza nesoso. Soso muriziva? Soso riya rinowanikwa mudondo, soso vachigeza naro. Yavasipo. Asi vachigeza vana veZimbabwe izvo vazivi kuti roll on inoshandiwa sei. Nokuti chirungu havachizivi. Vamwe vanozodzera pahembe. Roll on chaiyo nemhaka yeurombo. Saka chinoramba chii? Amakomrade, kwapana vakati paupfuti yatikanomba. Tipei pfuti titangire pabhodha yapachinda mberi. Wangotirwisa tinouraya. Tipeiwo pfuti timboratidza vanhu takamira sei. Makomrade, ini ndinotoda. Serious, isoda kungoshandisa tibvise zvigananda zvose. Tisiye hurumende yakanaka. Hurumende yavanhu yatoda. Ndokumbira muri kandirewo audio rangu iri.